Makadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana kari kekutanga kusangana nechannel yedu, ndinokukurudzirai ndichiti please subscribe to our channel, and to all our followers, please like the videos and also let us get busy in the comment section. Hi admin, please post for me. Ini ndiri mudzimai wechidiki. Zvakaitika ndichiri musikana ndakamboenda kun'anga mushure mekunge ndarambwa nemukomana wangu zvakandirwadza. Ndakaudza friend yangu akaenda neni kune vamwe ambuya uko kwandakasvikopiwa mushonga nechimwe chitendeso. Mushonga wandakapiwa ndakanzi ndinogeza nawo ndichimudaidza, umwe ndopfungaidza ndoutanyanga hutsi huchipinda kuzasi kwangu, so that akangorara neni haazoendezve. Ndakaita sekudaro, chidende ndakanzi ndinotora mbeu yake ndichichengetera machiri, zvekuti chero akabuda kunze haakwanisi kunozvarisa mumwe munhu. Ndakaita zvese izvo zvandakaudzwa. Mukomana akadzoka zveshuwa, rudo rukapisa, hapana kutora time, akanondiroora nauta ane vana 2. Asi dende riya ndingori naro, but dambudziko dende riya raakufema, uye ndikafamba kumaprofita ndiri kunzi ndakarombera imba. Sometimes chero ndirere murume anondimutsa ndichivhumuka. Umwe musi he recorded akamuka achindinzwisa zvese zvandaitaura zvandakamuita. Zvino murume akugara akanditsika kundirova. Ndakambodzokera kwaambuya vaya, she is no more, handichazivi kuti ndodii nedende riya. Please hama ndibatsireiwo. Regai tipinde next confession yedu. Our next confession goes like this. Hi admin, chitupavigai. Ini ndiri kuda kureurura hutsinye chaihwo hunova hwazondisvitsa pandiri nhasi. Ndine best friend yangu, tainyatsowirirana zveshuwa, but ini problem yakaitika pandiri, ndiri munhu ane godo. Whenever friend yangu paaiuya achindiudza zvaanenge aitirwa nahabhi wake o zvaanenge aitawo mulife make, ndaiona kunge anodada. She got pregnant. Ndakava munhu wekutanga kuudziwa, ndikafara naye, but iye haana kufungira kuti mumwoyo ndiri kutsva nazvo. Shamwari yangu uyu aindivimba with everything, zvekuti aiti kana habhi wake asipo aitonditora toenda tese kushopping. Akazondiudza kuti ari kuronga kuita baby shower. I supported her pese paida support, but support iyi yaisabva pasi pemoyo. Day rebaby shower rakasvika, we celebrated it pakanakidza zvisingaite. Baby shower yakaitwa mumwedzi wechi7. Soon after baby shower that same night, ndakabva ndatora one of her pictures ndikaenda naro kumasowe enguvo tsvuku. Ndakasvika ndikanzi nditenge bakatwa, ndikaita sekudaro. Ndikanzi enda unosungira pic iri pamuti wobaya nebakatwa. Ndakaita saizvozvo. Mangwana makuseni call yakapinda from my friend's husband achiti friend yangu ari muchipatara, nhumbu iri kurwadza. I rushed kuenda kunomuona, ndikasvikoona kuti condition yake airwadziwa zveshuwa. Akaita 3 days ari mulabor achizobara mwana akafa, zvikanzi anetera munzira semwana anga asina kunyatsosvika. Friend yangu akarwadziwa akademba, but she didn't tell me zvaiva pamwoyo wake, wakava mucherechedzo wekuti ainyumwa. Akati achipora ndokubva afamba ndokunozvibata kuti ndine ndakakonzeresa kufa kwemwana wake. Akazongouya onditi ndafamba ndikatsvaka chakadya mwana wangu, ndachiwana zvangu, but I will deal with the person. Ndakavhunduka ndakaedza kufamba kuti ndizvidzivirire, but hazvina kushanda. Dambudziko randaanaro ndakaroorwa, but handina mwana, uye ndinoti ndichifamba vanhu vanenge vachindiona semunhu akabereka mwana. Vamwe vanotogona kunditi ambuya kana kuti amai guru, pfekedzai mwana heti o gadzirai musoro wemwana wakarereka, but ini ndendisina kubereka mwana, uye pese pandiri ndinonzwa kuchema kwekacheche nemasounds ekurezva kwemwana, zvinova zvaakupa
vanhu kuti vati ndinopenga. Friend yangu akangonyarara. She started avoiding me. Chero now handitozivi kwaari. Apa ndiri kumutsvaka ndoda kureurura ndikumbire ruregerero. Please vehama ndibatsireiwo ndazosvika pakutambura. Sometimes ndinotosvika pakufunga kutozviuraya chaiko, but ndinoda kufa ndareurura. Please help. Regai tipinde next confession. Our next confession goes like this. Hi admin, please post for me. I am a man ane makore 32. Ndinoshanda hangu muhurumende. I am married. My story goes like this. Mudzimai wangu wandinaye uyu ndakamuroora zvisina tarisiro, uye sandiye wandaida kuroora. Zvakaitika ndezvekuti ndaiva nemusikana wangu aiva achiri kuchikoro. Ini ndandaa kushanda ipapo. Ndakauya kumusha kuoff ndikangoonawo mukadzi uyu ndichibva ndamunyenga pachibhorani. Ndakamunyenga kudaro takangorara tese kamwe chete, achibva atotanga kundiudza kuti ane nhumbu, but ainyepa. Munhuwo aiva atomboedza zvemarriage zvichiramba because aishaya mbereko. Pandakanzwa achiti ava nenhumbu ndakabva ndada kumhanya kunotizisa musikana wangu uya wekuchikoro, but ndakawana kuti she was already pregnant for someone else waidzidza naye. Zvadaro hapana kutora madays mukadzi uya akabva atizira. Ndakamboedza kumuramba because kuti ndiroorane naye zvaisaita nechikonzero chekuti baba vangu vaidanana namai vake. Baba vake iye vakashaya, iniwo mai vangu vakashaya, saka vabereki vedu vakabva vatanga kudanana. Ndakaudza baba vangu nezvemukadzi uyu, but to my surprise vakamugashira zvakanaka, ine havana kuda kunditeerera. Takagara ndichiavoida bonde naye ndichiti zvimwe achasimuka akaenda, but ahana. Hama zhinji hadzina kufara nazvo. The only person who supported her was my father. Mazuva ake ekugeza akakwana achibva atevera hake. Ndakangotarisa ndikanyarara. Takagara 2 months pasina nhumbu. Baba vangu nyakundibereka vakabva vamupa mushonga akadya. In short ndongoti vakabva vamuuchika. Vakandidedza vakandiudza kuti mukadzi uyu ndiye ava mukadzi wako, hakuna kwaanoenda, ukamusiya ndiri kukuuraya. Takagara akaita nhumbu. Ndaimugarisa kumusha ndichiti kana ndiri kubasa ndinenge ndichipfimba vamwe vasikana ndichirara navo. Achiuya aiwana mumba muine maprotector akashanda, but haana kumboramwa, akaramba akatsunga. Nhumbu yakazvarwa, mwana akakura, tikaita umwe wechi2. Imba yatotsvuka chin'ai nemukadzi iyeye. Apa munhu kwaye, she is very hard working, ane respect and she is very smart, but takaenzana. Next month tiri kuchata. Zvinhu zvinombondibata hangu, chero ari munhu kwaye, kuti why wanano yacho yakauya mawiro aya, uye mubvunzo wangu kuti why baba vangu vakandimanikidza kuroora mwana wemunhu wavaidanana naye. Uyezve besides all that, vatete vake vekwakaroorwa, sisi vake vakaroorwa nebrother yangu, but akashinga kuteera kwakaroorwa tete. Mukadzi uyu zvivindi zvake zvinombopa kuti ndifunge dzimwe dzenguva kuti anenge muroyi. Regai tipinde next confession yedu. Our next confession yakamira yakadai. Hanzi, hi admin, please post for me. Ini ndiri mukadzi ane 36 years. Ndauyawo neconfession yangu pano kutsvaka help. Zvandakaita ndakanyengwa ndikadanana nemurume wemunhu. Vanga vakaroora mukadzi wavo wekuchipinge baba. Ndakadanana nababa ava ndikagutsikana nelife yavaindiraramisa. Kusvika ndasvika pakuvadyisa. Ndakati ndavadyisa, rudo rwakawedzera, zvekuti baba ava vakatenderera brain zvekusvika pakufunga kuuraya mukadzi wavo. Vakandiudza kuti ndozvavafunga. Ndikavati as long muine strategy iribo, it's okay. Vakaenda kumba kwavo ndokusvikokumbira mukadzi wavo kuti avaperekedze kusango kunotema huni. Vakaenda kusango kuye vakatema huni dzainge dzakawanda chaizvo.
Vakapedza kutema huni, murume uyu akangotaimira mukadzi wake ndokumurova musoro neshure kwedemo achibva adonha ndokufa. Murume uya akatora huni dziye dzavakanga vatema nemukadzi wake ndokutanga kuturika pamusoro wemutumbi uye ndokubatidza moto ndokupisa mutumbi uye. Achingopedza akabva andifonera akandiudza kuti zvatange taronga zvakange zvabudirira. I was so happy kuti murume ava wangu. Hapana kutora time, vekumusha kwemukadzi vakabva vafona vakabvunza kuti ko mwana wedu ari kupi. Paakada kuti atsanangure vakabva vangoti it's okay, tatozviziva zvese, chiregai henyu kuenda mberi. Vakabva vati usiku ihwohwo vakabva vasvika nemapurisa nekamwana kaiva ne4 years kaitsanangura zvese kachiti wakandishandisa kunditemesa huni dzekuti undipise, kundiurayira umwe mukadzi. Ini ndakatsva ndikapera mutumbi wese ndangova dota, asi handei ndokuratidzai paakandipisira pangosara dehenya remusoro wangu ndiro chete randakwanisa kudzimura, umwe mutumbi wese ndautadza. Takabuda imba yese nevanhu vemuraini takateerana. Mwana uya akatungamira akasvikonanga exactly pakapisirwa mukadzi uya, akaenda paseri pechimuti akati dehenya rangu iri ndo randakwanisa kudzimura. Takabva paya murume achitorwa nepolisi achisungwa akazotongwa akanzi life in jail. Ini ndakafunga kuti beta kuenda kumba kwedu, but pandinoti rega ndibude chivanze ndinoona mukadzi uya akafa akabata demo achiti ndokuuraya, iwe gara pano, hakuna kwauri kuenda. Handi wakandiurayira murume, gara uchengete vana. Usiku pamba apa hapararike, unenge uchingonzwa mutsindo, munhu anenge achitsvaira, anenge achisuka nekutina zvipfuwo. Veukama, please help me, ndakuda kutozviuraya because ndaremerwa hangu neupenyu. Regai tiende pasecret inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashey? Ini mukukura kwangu kwese handisati ndambobatsirwa kuchivanhu, kasi ndakarota ndaenda pamwe pamba paiva nemukadzi anoita zvechivanhu. Mukadzi uyu akandiudza kuti panouya vanhu vane mashavi chete. Akanditi imi shavi munaro, ini ndikaramba. Iye kwakutora tsvimbo yake akati tsvimbo iyi kana ndikakuisa pamusoro wako, kana une shavi rinobva rabuda. Akatora tsvimbo iya akabva aisa tsvimbo iya. Ini ndichibva ndatanga kuita senyoka ndichifamba pasi nedumbu, kwakuzoita senge ndaituhwina. Ndakamubvunza kuti ko izvi zvinorevei? Iye akabva ati mune shavi renjuzu ramuri kuramba kugamuchira, saka nyoka iyi iri kuuya ichikunanzvai paprivate part. Naive dare, ndinokumbirawo kuziva kuti izvi zvingarevei. Handisi ndiri kuthreatenwa here naSatani? Regai tiende paconfession yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashey? Ndinokumbirawo kuti muvige chitupa changu kana muposta. Ini ndine mwana ane makore 16 years ekuberekwa. Mwana uyu akaitiswa nhumbu neumwe mudhara wa 1974. Ndinokumbirawo kubvunza kune vedare kuti ndoitawo sei, nekuti ini ndafunga kutora mwana uyu ndobva ndamubvisisa hangu nhumbu yacho. Please notify me when you have posted. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi hello mukoma Nashey, please post for me as Heidi. Ndakumbira account. Ini upenyu hwandiomera mujoni kusvika pekupedzisira ndafunga hangu kuromba nemuviri wangu, nekuti handidi kuurayisa family nemarelatives angu. Kana paine anoziva kwazvinoitwa for free, please ipaiwo admin information. Kune vanotuka chimbomirai, handidi zvekuwedzerwa stress. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi hello mukoma Nashey, please post for me as Heidi. Ndinokumbirawo kubvunza kuti unobvisa sei tracker. Ndati ndiri paapp ndaona namba ine code +234 yanditanga, then abva ati warisiva airtime here? Ini ndikati no. Zvikanzi tumira namba yako, ini ndikabva ndatumira. After some minutes ndokubva andibvunza kuti waiwana here? Ini ndikati no. Zvikabva zvanzi ndipe 6 code yapinda kufoni kwako izvezvi. Ini ndikabva ndamupa. So now I realize kuti ndatobirwa. Please help me kuti ndingarecover account yangu sei.
regai tipinde muzviziviso. Pane vamwe sisi vauya kuinbox kwangu vachiti ivo ndine makore 54 ekuberekwa. Hanzi muna 1989 ndakamitiswa neumwe murume. Hanzi murume uyu akabva atiza. Saka regai ndikuplayerei audio muvanzwe vachitaura. Ini ndiri mukadzi ane 54 years. Ndakapiwa pamuviri naWilliam Muchoko. Aibva kuHwedza kwaMurinye. Aishanda kuAdanijo. Nzira inoenda Domboshava. Ndobva vaigara nemukoma wake ainzi Thomas Murinye. Vese vaibva kuHwedza kuzviyambi. Akandipa pamuviri muna 1989. Akabva airamba nhumbu akanditiza. Saka kana achida kuti tiende kuma DNA test tinogona kuenda. Tonotestwa. Mwana wacho ndinaye musikana ane 32 years yezvino akadowanikwa. Ane vana vake vatatu. Vadiwa vateereri, kana kuine munhu anoziva murume uyu anonzi William Muchoko, please inbox me kuitira kuti ndikwanise kuzokusanganisai nasisi ava. Regai tipinde muchiziviso chinotevera. Ndarisivha imwe message yabva kune vamwe mukoma. Ivo vari kuti ndiri kutsvakawo baba vangu vanonzi Admire Nzombe vanobva kuMasvingo. Hanzi amai vangu vanonzi Beatrice Sivanda vanobva kuGwanda. Regai muvanzwe vachirondedzera. Makadi nenda ine chikumbiro chizvangu zvokubatsiriwa pane munhu wandiri kutsvakana naye. Chandakangonzwa chete naye mundara anzi ndibaba wangu. Ningoti zita rake anonzi Admire Nzombe anobva kuMasvingo kuzaka rinopisa. Asi hapana zvimwe zvakawanda zvandoziva naye. Chandoziva kuti ndijekuti aimbogara kuBulawayo kuma90s. Because ndakazora negore ra95 zvichiro kuma93, 94, 95 zvichienda mberi ikoko. Hanzi aigara nemuzukuru. Unfortunately ndakangana zita handizivi zita remuzukuru wacho dainzani. Asi chandangonzi nenge akaremona hanzi akaita zimabhendi. Saka if pane anyone anoziva anokwanisa kubatsira namba dziripo kuna admin dzefoni ukakwanisa kubata admin kana paine anoziva ungabetsere kudawo kusangana naye ndimuzive hangu ndizive membership hakive hama dzangu. Because so far hapana kana one wandiri kumboziva kana wandakamboona. So mulife yatirarama iyi pane zvimwe zvinhu zvichida ana baba. So ndingafara kuti ndingakwanisa kuwana rubatsiro. Problem ndekuti information yandinayo haina kuwandisa zvasi zvandiri kuziva ndizvozvo kuti ndiri Admire Nzombe ari kubva kuMasvingo. Ndatienda zvangu. Vadiwa vateereri, kana paine anokwanisa kuziva uyo anonzi Admire Nzombe kana kuti mhuri yekwaNzombe inobva kuMasvingo kuzaka, please inbox me ndikwanise kukusanganisai nehama yenyu iyo yanditumira message kuWhatsApp. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.